Seguro. Ah, de nada. É muito. Ah, mas o que é isso? Vamos seguro. Vamos seguro. Eu tenho filho para mim. Se eu tenho filho para mim, se uma cara dela vai para mim, eu digo para mim. Às vezes, já chega a bamba.
Kero mabuye azakara mzee. Kada isa pa muri musu. So mzimtu mzia nalanga mbogo tumjigure. Mzida tani. Anazungumza anataka tumtenge vya mahitaji. Sasa wani ukuchi. Kumbeza mfuko. Wani ukuchi tesa. Mimi kufanya kapa shtauri kapa yote. Rasali hapa. Mir santo ni mzimtu. Mzunguza ito ni mzunguza. Obili za kuku zote hizi zinabakia sana. Anzo wino Ndazojona vaukhalira upoka. Si rekerani tirongerane. Tangwe tisadzaite bzinango onango wari kufunda nango asingafunda. Sivyo? kwanzi ligaitite zvinhu zvekuti vamwe vari kufunga vamwe vasingafunga vamwe vari kuzvida vamwe vasingazvidi. Nokero paiwa mwana kuphale uri kurongenyiwepo nenkhani imweyi. Baba vemwana mukomana mukufungeni nyaya iyi. Taurani bzakanyatsa kusunungukirani pamutima. Nampodi kuti muntu tinadzaita muchita dzinthu tidanzangoita bzathu asi. Zvanga zvisiri zvandikuda. Sibzo zvanga zviri pamutima wangu. Iwepo unadziwa kuti ndio nyakubara? Yeah. Mutima umbakonzekana, sibzo? Ndiye nyakubara, mutima umbakonzekana, sibzo? Weneawo bakonzekana thangwe nebzauda kufunawo iwepo. Sibzo? Asi dzinthu phatirani pabodzi. Itani mtima mubodzi. Muite moyo mubodzi. So muri kufuna kuti tizvihwirize kune mwana adabzitora ere kana timwepo mamune nzero ziponi chimbondipasani pfungwa tisati taita nkhani ipi. Vanhu mukufunga zvipi kuti tidzosere kune munhu akazvitora ere kana kuti mukufunga zvipi? Ina mimi basi ndachifunga kuti zvikadzokeswa kune kwaakazvitora chaiko ikoko kwacho ikoko. Esala edinyero ndimbabzita zvimwebzo Kana vauda mari. asi ndinofuna kobiri zvekuti nende kuchosa pane uyo fandati ngabzichidzokere kumweyi kwabzakatorwa. Ibyo ndinabzita asi bzinada imwepo ngabzibude pamutima wanhu mambo nsizve. Chokwadi. Zvinthu ngabzibude pamutima pechinyi pewantu. Nokero kuti bzinabudika kwandiri ine pano ndinasenza nebzamunenge malonga. Hanzi kana uchida kuti ndizvisere kunikwa zvakabva. Zvinani kuti muchoke kunza. Mulongera muri panza. Asi paushidawo mari. Andinenda kufuna kobiri manje. Mari manje. Ndinenda kufuna kobiri apa nenda kufuna kobiri tamune kuti ndaikuhwirizaka kuti bzende kumwe kwazvo. Nampodi kuti bzichaenda kwapata uyo kwa. Ndondonanga street. Ndaikuhwiriza bzichokere kumwe kwazvo. Tomanganura mhiko ndizvo. Asi nenge ndaikufuna kobiri manje. Tamune kuti ndakushanda. Inenge ya mari ndakungoti mari. Ndakura ng'ombe Inotenga mombe. Hanzi toda mari inotenga mombe.
Kana tichiti mari. Kukulerutsirani manje. Imimi ndimunozori mumbiri chamari. Oza vamwe anoita machi ma 350 vamwe ma 300. Mano, Imimi ngotaura kuti ndikukulerutsirani ndatine pano. Muri kufuna kuti bziende kumuyi kwadzakatogorwa. Ndina kugadzirirani bzoenda kupi? Kumweko. Asi ndai kufuna ng'ombe. Asi nampodi izvozvo anga zvidzokere kune mwana uno ikoko. Nene. Tangu abvisi kudzamarira kwaari kwekava. Dzinapinda nekwamuri kwenzi. Ipapo manje ndopamambata patakachizofunga manje tiri tafunga kuti saiti tikaenda kune mwana wedu isusu. Zvinozogira zvaapapi. Amunonzwisisa. Manza zvisi kuenda kumwana wenyu chete nemi. Ndizvo zvikapanzwisisa. Kutiwo kana mati imimi tizvidzorere kune mwana wedu. Hazvisi kuzogumira pamwana wedu. Kana kuti nemi zvoro mufamily. Tese zisana kuti saka zvozoguma zvaapapi. Nechidimbu chete chandangoita saka kuti zvese zvikupinda mufemi. Ndisaka vanhu ngacho kuti zizi saka patadonyesa kuchinzwisisa kuti toita sei. Ene pano ndabwera mwene kajire ndine pano. Manje muri kufungeni bunzo wamaita. Kwazi ini kundidzosere zviviri. Sichitatu chacho muri kufungeni decision yenyu iri Moita kuti. sei? Saka isu tachikumbira sekuti pari zvino zvatina kana mari kuti zvinokwanisika here kushandwa isusu tichizoya tichiunza mari tichinotsvaga-tsvagawo tichiunza mari kana zvichikwanisika nekuti pari zvino hatina kana indoti yacho tikwanise kudzokera totombotura kuti vanhu vari kuwatisire mari mufoni. Kwanzi unotaura kuti isusu sopa hatiri bedhinyero. Asi zvinoita here kuti munotibatsire and then tozodzokera totoita sei? Tonotsvaga mari kana zvaita tounza mari yenyu. Ndingazvidzeli zvimwezvo. Sikana ndaikuita negosiyo iyi inenge singafunga handitapo kwangu kurerutsa basa. Sonokero kana ndikufuna nyati ibodzi pasina ndikuda kuti ndivabatsire. Sonokero nampodi kudzaronga bzazvizvikweretizvo vanenge kubudisira zamwembe mbiri kana vachida izvozvo ndoita izvo. Asi kana asingandifune chosiyana. Isusu nereta singadi kuita zvechikwereti. Mirai munhu apa pasi kudiwa zvechikwereti. Timboenda panzi netimu dzavo. Timboenda panzi. That's good. Endani mambo munamfuna nkade mkula Ngoya. Mwana nyenda. Sina. Sabili. Ya sangiri chai rubu. Jangan. Singarwa mangasi. Mai. Simba mna ndaine yakani. Manyana ere. Mbizi. China chinoganda. Chenjenga samaita. Ndio samaita. Zinobuza. Zinobuza kwene. Enda utoreke mabana ndende maro. Mbere Anori njarano bani bana. Pai wacho antunadziwa kudetemba mtupo wa sekuru wako Mwaziwa. yotaura tutaurire sekuru wako
tangana kuti hamupambiri kiba atimodza kunobva kubirwa mufane kubirwa ita maambirira aunaita sekawaida ndakuberera pamwana ari kuti achibata mbokuda kuti ari kubata mimba iri kuchoka achibata mimba iri kuchoka kuti apate muzukuru tiri kuramba so nomupadwa hatichafuni ife pano kuti mwana arambe achiberekera pani zvekuti mwana achibata mimba dzinobva muzukuru kune hwani chete muzukuru wenyu hwani makore anokwana masere wari wese pamuzukuru hwani. Zvinhu izvi zvakaitwa nemukwasha kuti aone mari aenderere mberi muupenyu. Saka isu uya kwataita pano tichibatsirwa nasekuru tiri kuti zvinhu izvozvi zvibve pamwana muzukuru wenyu muyeradziwa mandasambiri zvidzokere kumukwangu isu asati aya mukwangu kwatiri simbe kuzi hatina kana chatakadya kana semapoto awari kuita kugarisana pamusoro pemapoto osenzesa mwana muzvinhu zvaanoda iye. Saka haasi pamwe hatimuzivi isu hatina mboya kuchikuwa kana takauzokumbera kuti kwava nemukwangu hatizvizivi. Saka zvinhu ngazvibve pamwana zvidzokere kwazviri kudzokera izvo iko. unoita kuronga chipata weka mumanya mako ndiro chitaurira manje tausukuda zvetse taurira nditi azona likali nafuja mwana nampado kali nafuja nenda watu mburiri mkaro mwana neperi mwenemu pesa yati bvatsa mzara wako pamadzara kuti vari kufuna kutatana sizvo tikabvira nzero zavo ndo zatinasebenza nazo sizvo kana sei kugara chiri ngura shoma kutota kuti zvirambe zviri pauro pamwe nemwana zviriatokwenyu wakatona wotokubuda uenda kotinotama kavenda kuti iwo ndoda kuwana tiri pano siyanai zvipishaniko tiri pano tadza kuti uya pamambo ari uchizi takashata ai takapusha paenda kuzoti bp yarinopidza kana chihakuzokuva kuti buraibha nekuroora hadi ndakaroora sendi
Uziva chana kunzara ukanzara ukanyazwisisika zvaakuita azarikubhotomuka mazuva angu ufa padhuzi ndakuda kufa mazuva angu usina mashoma kaindi izvotoichi zvandikutoiaa katombode kuzviipima kuti kamatoti vachiaparadzamana we tambode kutozviipima kuti vakwashati vaziva sazvishandi vachitovadzomwana we pese patinoti hapana ngatitofambe pamwe Karibu kuone. Umwete bamfuna. Chakwendia anadzosa mpepo ngani pale. Ndetele njano njangu. Ndeni. Manje kudetela no ndani ya mabafana mimi. Hareka ndikugadzirire ndoita basa siku batsiriwe kuti ndatambura munhu ngasale nezviro matopedza negosi here kunza zvafamba tamwe mungarekera angadzanyandini ine ndimbabziro mungandiripeneva handibziva tangu tamwe ungaronga gunka zviribe kudeka asi ungaronga jabzibva purondo madzoko isekuru kudzoka kusekuru ngai mhuri iparure tigotsigira tirongere ndimwe mambo ronga ndibvemo ani maenda nawo ndosaka ndati ndachidzoka sekuru ndaombera sekuru ndauti zvibve pamwene wazvo zvichiputikira pamwene wazvo izo chedu kutsigira buwa racho ndiyo rese riri pano Saka sekuru taenda ikipanza apa tikaronga, saka chatakwanisa kuti tiwane taona kuti tika mari pano pari zvinhu mari nevamangwana ndichatoya kutumira paiko keshi mwini pa namba dzenyu ine pano azvinhu tindoisa pano andikubvunza ine pano ndinadziwana nezvamungotaura mukuronganyirongani futi riwapomwe watitani ndati ndaida nhamba mari iri kumba ndo kwatinoda kutsvaga mari mangwana makuseni mangwana kuma 7 totumira mari paiko keshi 7 manera sekuru wari kutaura kuti mhuri iri kuti tikaenda kumba nekuti mari makobiri chaiyo ari kumudzi tikaenda kumuzi tinokwanisa kusenzesa zvino zvekusenza mazuva ano kwane maserofoni kwane zvimbozhanhare ndotumira mari yenyu ndini baba wacho ndini ndiri kutaura iwo wari apawo then ndosenda mari yosvika kuno yakafanana nekuti ndiri kutumira pabhanga renyu imimi sekuru ndimi munochizotaurira changamiro mhuri yangu iya wazukuru wawimbika
wanditumira zvinhu zviya zvasvika. Inini samambo wavo ndichazamawo tenge ndichiuchairawo ndiri parutivi kuti zvinhu izvo zvinge zvichiita sekudaro, sekutaura kwawaita mhuri ndo matauri ayaita. Mangwana 7 o'clock uyo anenge apedza asvika kubasa kwake osenda mari, indoona confirmation ndinofonawo bheki kana kuti munondifonerawo, asi chishuwo changu choti inini ndikufonerei ndikutaurire kuti sekuru mari yasvika here. Nandi nampodine pano ndiribe chingerengere, si wantu ndo ane bzingerengere. So nkhaniyo mukulongayo longani nawapari ine pano ndikuzvibva zvamukulonga hunde sekuru, asi muntu amunalonga naye bzingerengere wantu niye munampodine pano. ndazwa sekuru. Ine pano handizvidzivi kuti bzimbabuda kupone bzikuenda kupona. Ndayeya sekuru, rega nditaure nasekuru wasvika sekuru, rega nditaure nawo. Nkabe ine pano handizvidzivi tangu mugandoni tangu nangote chingerengere tangu nango basi chingerengere mungandinamisa ndingadzidziwa basi kuti munondinamisa. Muri kutaura kuti payabuda panze patakaonga kuti isusu kuti pana uyataona sekuru vashangira shana kuti ndikavhenyaya ndinoda mombe kana kuti mari inoenderana nemari. Samuya bvuma mombe tinokwanisa kuiwana mari inoenderana. Warungwa bweresa mombe yacho dinyereka muru aisi pana dinyere ya nyati kuru iri kumba. Tinokwanisa kuti ndikasvika kumba by 7 ndinenge ndasenda mariyo. Baba wacho ari pano ndekuchiita manje musikabva mu asi mari iri kutaurika mombe niona mamkara akasika mhuru makoma bze nyati ha iri kutaurwa nezvayo azvibva ndo mashoko makoma yange magamba. sekuru wati So ndekuda kusimura manje ndikuda kutakanura ngekuti mimi wacho lewani pomwe chibve tisvike pandii Namukuti mari wangu watumira na 7 anenge watumira mangwana. Ini wacho ndobatsiridzawo samambo wavo kusvikawo padhuze ndosvikawo ndodini ndodini abva kubasa boza anobva aenda kubasa kako withdraw chi wopiwa mari yacho wosenda kuya namba imari yacho kwabvitani nenadza kuti ibyo dzikuronga wari kuronga kuti andi makani amabhuya imwepo apapa ndikuda penko nkhuku ikwabvi tazotaura kunzako nkhuku ikwabvi iripo kuhesa so njani imwepo imwe pasi wani pasi dhinyerwe ankhabe agora si ndingapasiwe ine pano ndikufuna nkhukuyo bzida dzafamba tani naenda kaitora chinjinopo yangu ine pano nkhuku ndiye mukuda kundibira ine anaga kubachira wanawa ndambodi kubvesesa zvamukulongabzo mukulonga de uronga chadidi nkhuku yekwabvinjani mwepo iri kodi uyu ine pano dakhale dani nekhasana nkhukuyo makabzani ipapo pena aidha ndotarisana basi ndikifuna pano akuratidese ndiende katora sinkhuku daenda kusenzesa huko kutenga kudende malo kunyasuwa dende malo langu la mtengori lawa ndilenda kusenzesa lini nkhuku tamba ndinangofuna malupa asi nkhuku yo amuipi unafana kuisiya ichenda netengo akuratidetani tamange katora titetani taitokumbira imwepo tivasene kwabirisa ane ndivei mari azi mari yewo yewo michitaura imwa nyaya yawo yawanga uri kurongawo wabvi nawo kuti pepano mari yamauronga yataibva ng'ombe iriko kumuipo
agora nikafika Mari uke 7 ingasvika kumwiri amanyana 7 ora tokuinvyalini mareu muimora ne na 7 ora dzamauro. Ine pano ndinaimora kana imwe pano imwe munaimora? Ife pano ndife tinaimora. Ngado. Sipo zvimadipindirana maita mupangano. Nada. Mambo wao waimiririra watine pano ndiripo papi penepo. Kuangana miziri kamamboyo. Anadzadzani. Peno basi. Anotiza mutana. Avanotamba. Zviri pachivhiti zvioneka pasi rese kati. Munotamba. Ndiri kumirira handisi kunyeperai. Ndoda kubatsirai zvamunotoya sezvamatanga. Handimunoziva zvomubvunzo wako. Ndiwe ngazviite sei dinyero yankhuku ndiri pano iyi. Penepo kufuna toroko zva. Hande. Nepa ningaita goroko. Nganzawa patingapedza ntchito. Nemwapotai? Ife pano tedi kuthamanga katola nkhukuyo iye chino so mota tichatsvogiwa namano vari paseri vavo. Inde thamangani. Mungaenda namano Saulo? Kuenda naye. Mabva? Handi. Si anasara achigadzira mbodzintu dzombani? Ivo ngawaende ine panondisara. Namano Saulo? Ana Saulo? Wagure cerveja. Ndikuabiwa do handasi. Abuzi unaenda neapa ngaitsvake muna kutuma Ngoda kufuga mama. ibe imari yacho mangazi seko Wadi wasunga. Sisunga yemera do. Ndakuphikiwa. Konzaita kuti tini samba manje kwabiri sebenzesani vakabiri yawo kana tuwanayo anobuda nababa nomubona baba panzira vachitaura nababa panzira sungayo mungasi boto ibodzi laje yunguri ibodzi ibodzi
Goya bana. Everything I'm going to be able to zero to my machine. Every job I have seen the nakora bila pa nakalira kwenye bari sio mwana urembo alibemposha alibemirando tunaza kuti zvinoitika zvimwe zviri zvikonzerwa kana vantu kana ukaja nakoromora nadha kudziwa kuti ndokoromora zvingadzava kushupa pamwana sinongero ukulongerana kuti imwepo saine vana madongo kutaurana kuti mjisimuke tamia kwenye bari tisina kupokana si mchibwera mbo mchitawa mchisia mwana adalimba yabidzira kuti ora zadiwandisa yep yep Ora zakuti mutame. Ora zakuti mutame. Hamuna mbuto pene. Hamuna mbuto ipapo. Hamuna mbuto ipapo. Famba John, famba, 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 famba John. Famba, famba, famba John. Famba, famba, famba dokurumidza. Famba nakurumidza. Wewe ni squad. Sisi tunajitika kwa kuna hii. Hebu tusamukane. Samukane mtani. Hapo tukakwanza kwa hiyo. Sasa kwa vitami. Tungoka tukitambo kwa mlimo. Samukane mtani tu. Betul. Mungkin naambia mukuda macho kuti muone mayo mwana rumu Manzi mukuda mayo maziso kuti muone. Ya. Hujatoka nini mradi sana. Ya kutauni.
ati unatse utarisa uzondiudza kuti mai wangu nampodi kuona bvabobo muite kuikha mumwe natini tochi ndinonyatsoda kuona chii chanini ndiona sekuru ukuone nyipa ndikuona kamutsetse kare apa kuti vene Yandila. Asili mtsitsi wewe. Ndinga mudambala makamcheka cheka. ndine kambara Ndimakamcheka cheka. makamcheka cheka aguva apo Eneba. andisi Muzvona. andisi Kaipo wega kuzvonera. Asi kuzvona. kusaidi Kana ndaucheka cheka. Anonyana kaucheka cheka. nditoziva nditoziva Ndinoziva pena ngondime abada kucheka. Asi makambala asina izvozvo. nditozvionawo izvozvi Mazvona. Zvakachekwa chekwa. Mbana ndaucheka. Pena ngomagona mudachekerwa muri kuenda kodzirapisa. apana Mtsimana. saka akachekwa ndiani sekuru kana kuti saka chii chirimbori pepa Ine vantu radza kuti nyora dzombana kamucheka. handisikuziva saka takutobvunza waini saka tauya sekuru kuti mutibatsire kuti hatina zvatikuziva Mambobva pai ndambotaura pai. Kana kamwene mudadzona. Muda kuyambona. ndimuda kuyambonera Uya. Waripo wechikadziswa. Ndakuenda muri. Tetacho zuripo muri mwacho yapo. Kugama zvako. Ita kupata kudai. Ndikunono. Ita kupata kudai. Pene ba itanyura. Awutinoiri watodzisikana utozvazvakuita. Ngozvone. Dzakataita kusvipa wani. teta uziona Watoona vairi watoona vechitatu wangotarisa. Wangotarisa vechitatu wangotodzisikana. teta unanyatsoona teta onani ngaone Vachatishupa. ngaone Ndiro rari chimwe Wacho ngawo. ndimunosvo Muribe kuona bobo. Tete wasitoona. Zvintu zviri kubuda pane vanhu. Kazhinji kacho watoona vairi watongona. Wakufane kuvhota zorungozongona tatoiwa. Achati hwani mundaramba.
Endani mana ndimadzapitsa. Ndidzisiye dzomuya kuno. Uya kuno. Tinagona kuzvisiya zvakadaro. Aiwa, ndedzeise ku. Ndedzeise ku. Kana musingakwanisa ngekuti ndedze asingadzibviswe kana dziri dzisina chadzinoshanda nokuti hadzitoshanda. Dzakashata ngadzibviswe. Ngadzibve zvipere sekuru. Zvichatsanangureni zvakawanda. Dzibvisei sekuru. Rigado. Noda zvinhu. Hadzinei nevanhu handiti tichangozvigadzirisa. Tizvo. Mai ada kubara ari kubeha. Mai akashaika hapo Ndamwari. Mai kara kupona. kwazvimba murumbidzi asi baba wangu namai vangu nini vaingotaura kuti tinobva kuMozambique asi usi takaberekerwa kwazvimba murumbidzi. Mozambique kwacho hatizivi kuti ndepari. Nyaya yenyu ida kukura maningi. Ozi baba vaingotaura kuti kumusha kwangu nini dzikatandika Paseri apa. Paseri padhuze apa. Pazvibva. Pachibudika nepanapa paseri apa. Ndiyo nzira yewe. Gola dakaenda zvira katandika. Ungangoyambuka nekwenepa Pagerezi. Nakuenda kuzvira tsana. ha Apitsa. padziyo. Robo yangu. Bvunzisani mwana waSaulo ngachere mutombo gapa akurumidze. Ko mudabaliwa muri wangazi? isu wapenyu sotasara wanga ta7 vana kashaika but wakafira pasi unga 2 vangofufudzika asi pane mukomana wakatongoshaika muna 2016 ndopakashaika mumatantiko 8 vakomana 3 vasikana 5 saka vakomana tasara 2. Apa kucheza zankhani basi. Bambo wanu ndiye adachokera kuMozambiki? Kana baba wa mai futi wangu Mozambique asandisizoziva kuti baba wa mai Mozambique yacho wakabva kupi chaiko anasekura anozotaura pamwana mukoma ndo nana sisi ndo wangatozoziva isi yacho yese. KuZimbabwe akabwera kwedzana. Waiti tatiza hondo saka achiti baba wakauya muZimbabwe waina nzvadzi yavo saka nzvadzi yavo wakazodzokera kuMozambique saka kunoza kudzoka kwaita nzvadzi yavo baba vanazodzoka kuMozambique. Bambo wako paadabwerera kuZimbabwe adabwera aribe mukazi. Ndomanzira ndaingoita zvaitaura kuti atiwa diki saka zvimwe zvacho Akabwera aribe mukazi. Mukadzi adadzakumana naye kuZimbabwe kono. Vaikumbana kuZimbabwe kwakusembana kuti tita kuti kararedzi. Vozi waita nzi wakabva kunongwa ari mudiki Tangu imwepo kuti mudzabarire asi bambo akabara bambo wanu hamumuzive imi. hatumuzivi. Kana ndingati mbuyambo chai mbuya hamumuzive wese hatiwazivi. Chatinongoziva chete baba vangu kuti nini baba wangu ninaedza sandi
sikuwa wenzi yampiwa ndiwani sinemu yao yekuti mpiwa mazuva yakarwara baba wakuona kuti baba kurwara kwaita apa sisina upenyu but apa sisina upenyu 1994 ndipo wakashaika ndopaka sunukwa mazuva akasununguka musikana akangomubata chete mumaoko achingoti muzukuru wangu kutoona umwe nemwana wangu asi hawana kuzotora nguva yakareba zokuti kana musikana kuti avaziva kana mukomana iyeye vataona kana baba vangu chachaiva havazivi kana musikana ndozvakatokuti saka ipapapo ndo pakazonzi tiri muchipatara vakanzi isu tatonza sande saka ubu muchipatara akati hatisuda kuti senemu yekuti mpiwa ibva yatofa zvachose saka takutora pachitupa chabobo wako apa takupfuisa imweni ndopatakaiswa senemu yababa madzimwe tikufuna kuti tione richenura mbuya agora sadipo zvinkhani iripo mwanangu vaivanoada kudzidzisani iri mayamberero ayavhu havana tamwirai havana kana vakuru vari kumba kwanoko havana kuudzika kuti munaita zvakati pamwe mukoma ndiwo vanga anyase kuziva vari kupona vari kudarika ari kuchinoi kudarika mharara muna tafambirana dzamuna kuti ari kufambirana ningi taimbonyanya kuenda ikokoko iye kuti hamwerepa kunoka zvinalonga kuti penepa hamusi kutsikirana dzabobo ndizvazvitongoreva asi asikana vanenge vachingoti isusu mari ndeyekutinetsa titumirewo mukaona mari notitumirewo tiuye kuzoona pamurugara muntu anofuna nkama yacheka anotsvaga ega kobiri wazvibva yepasaji kuti aende kuona vanokhala chinyi sizvere si ungati kubuda gore richiyamba richimala muntu achilonga hatina makobiri robalga rinango richimala munhu arungolonga pasindire kobiri yepasaji ari kunyopora nyika nasina kobiri yepasaji ini ndindaipota ndichienda saka pane pandakangozongosvikawo pakungosviba umwoyo kuti inini ndingoramba ndichingowafambira nokuti ndikadaitobva kunoku nohama dzese muharare ndobva muharare ndotoenda kuchinoi ndofambira futi hama dzese ndodzoka nepanongoitika nhamo kukaitika nhamo ndotobva kunoku ndotodii saka imwepo muronga pondo kuti muda wamba ranudzinza hamuna vamwe ba makangowamba dzinza rano nevana vabambongodzi tamwa nekuti uko kudabuda bambo hamudzivi nkama ziriko mavanzi saka muri kureva kuti imimi mavamba renyu dzinza iziko kwakabva baba venyu hama dziriko kwamudzizive here hama dzemababa hatidzizivi kana namukoma chaivo kana nasisi chaivo hama dzababa chaidzo kuti ava ndomunina wavo kana tazvadzi yavo hativazivi chatinongoziva chete ndekuti baba vangotora kuti ndakangouya nanzvadzi yangu sa nzvadzi yangu yakadzoka asi vaiti takaberekwa titu mufemiri mavo nanzvadzi yangu kana ndisingakanganisi nekuti kakari pamwe ndakunotu mumwe kana ndisingakanganisi asi ndakuona ngendomataurira vaiita kana ainyakufuya ndozvibva baba venditanzi baba wavo wangainokadzi vairi saka ivo ndokwamenyi nomataurira vaiita iwepo ungasembi vakazi ava ndizvo vasemba vakazi ava ndizvo si bzinalonga here kuti wewe wang'ono kana wabara wang'ono uku neuku wang'ono wawanatadza kubvirana
Asi zvingati yakazvara vana vako here kwamaikuru wanaotadza kuziva nani hazviite ni ndofana kuti Vanojoinedza wana ndivabatanidza ndofana kuvabatanidza kuti vazivane vabatoziva kuti utano hwedu tivakomedii Tambwe nekuti muropo wako sizvo? ndizvochoa Saka muropo ungadzaita kupokana kuti inangobva yaenda kweneko vhaenderatu inangobva yaenda kovhaenderatu dzinaita izvozvo. Kana iye kunyadha wacho angabwira naye kumweko si hana kudziva kuti ndasiya mubare wangu kuZimbabwe. hatiziva sitaingofunga kuti pamwe anenge akasosanganawo netsaona saka sina kuzodzoka kana kudii hamena tizongozivawo sezvo Muna kuti akaita nyapindirire. Si munadzada kubatsirwa kukuru. Mungaone bzinango bvintu bzichidzarekera kukufambira nebzabhobo muchironga negosiyo kuti dani ndanga ndaitambo negosiyo iyi asi unabzviona kuti bzinango bzintu bzako habzisi kutifambira chinyi bzabwino bwino mazvibva tambwe kune nkhani inofanira kugadziriswa mandibvisisa kune nkhani inofanira kugadzirwa kuti bzintu bziyeme purondo kwache kune nkhani inofanira kugadzirwa kubatsirwa kufima saka kuti ndakuda kuvatsirwa zvinotoita kuti nditoshedza vanoti pahama dzangu vacho varipo Vanofuna. anodake kuti gado vanofuna ndouya nawo kuti gado tobatsirwa vanofuna chipo chinogona kutokuuzani kune nkama zenyu muchienda muchifika futi mazvibva agona kutokubvunzisani kune hama zenyu muchienda muchisvika asi kana zviita tigagona kubvunzira hama dzenyu tigagona kuti vari kukati mutoendewo mosvika muchitoona kune hama dzenyu sinzi mutoona baba vakangoedza kuya kuti mozambiki ndomataivatasiya chatombofona kune hama ndimbo kutaura nawo ndimbo dzekuti vanenge vaine pfungwa utsiva unotofunawo kuti vamweni vaite zvintu zvisvino naizvi munatofuna kunyopora munati nyemafuma hai muifuni mfuma kuinyoporeni tinoida asi ndirongereni kuti mbani adangwerera nekobiri muchiitambira muchiti ndaitambira makobiri pano ekudyira mwana wangu matsaiko muyankhalamba mubva ndikulonga ndatini ndati amuifuni here mfuma amuendere mari hamufuni mkwambo ari bhobho ndiuzeni munaye here mkwambo ari bhobho anza munayo here mukwambo ari bhobho zvekuti makatotambira mfuma mukaidya yamai ndi mfume muntu anogona kupagara ng'ombe yauma ndizvo tambwe nekuti anenge abara kumweko asi zvokopai anenge asina kana kumbobweresera tambwe bva kuti mumandi ane mupfungwa mukuzvibva zvandikulonga nkhani asi hamufuni kudyira mfumo mfumo inenge ichidiwa Brigado tinadzabziona akungolonga bzvangu kutandara
Nsikutandalele kwachikuita. Kwete. Totobasiwa. Baba wabali. Yakashama. Akarim kamara dambani. Yakasira. Dada akarim kamara dambani. Ambaye mkomle ndiani. Mbona mkono? Wabe. Ni mpado. Family ndio ndio kulisi. Changwa nyambari kuri. Kama yako kana idzote mwana inja kubaliwa na bambo nyangana kana bambo ngono bambo mkuru ndizvo. Ndi ndarashinga ndi baba mnini. Ndio baba mnini. Acha ndo utambia mali Mozambique. Ndio sana mlivo. Ingizo pasika. Ndio baba mnini ndo utambia mali Mozambique atandika. Ali kamarada. Yani Tigo, komandante. Mozambique hiyo. Yani Tigo, komandante. Pangano wacho alikoboni. Kazi wake. Wana. Munati wana. Wari mu South Africa. Asi munazvidziva here kuti kune ngozi? Ungatotudzawo zvamuita. Ati munazvidziva here kuti kune ngozi? Munazvidziva? Muda kuzozvidziva? Nda kuzviziva. Chomwe ndikubvunzawo kamarada. Chomwe ndiyaona mbo kune miropa iri kurira mazvibva. Kune miropa iri kuti tini? Iri kurira. Yakaitwa nakamarada. Ya, chomwe ndaronga dzimba kamarada. Akashaya goro kwakatirwakira December iyi. Andibvawo tiradza dziona karina nguva dzuva. Makabvisisa? Andikabvisisa. Saka ngozi haisi kurasirirwa here kuno kunyanyanya isu. Mwana vhika akanyanya kurasirirwa. Muna jarawo, sizvo? Ndozvekhavasi. Changu ndisati ndatanga apa, mbuya vati akuda kuwaikhala, takuda kuwapika. Ne mitombo taikuchiwasandura. Mazvibvisisa? Tayasandura. Tichienda kupedzisira nkhani yayo kubiri tengo. Mazvibva? So tisati taita bzimwe bziri pane ane chekutaura. Hama dzangu pane isati aita zvimwe pane ane chekubvunza here kana kutaura. Muna nechekubvunza. Pane amwe ane chekubvunza ngaabvunze isati abvunza zvinhu. Tozobva toenda Tatotekenya kare kuzvintu zvi. Ari mabvana ndikuronda ndirongerera zvangu. Tatotekenya kare ndati pane ane chekuronga here. Ramba iyo musafungire kuseri wamusunga. Kumukomana sekuda kubvunzira dokumukomana. Izvo zvikasi zvabva. Zvaenda kumuridzi zvikuru kuti nezvese zvainazvo zviri kubva zvatoenda here. Zviro zvatoita right. Tiri kutogora bzakaipa apa. Mazvibvisisa? Handisi kupata bzizinji ba. Muri kundibva? Imwepo tangwa sinungukani. Mundiudze sekuru tikuda zvakati. Ndizvo ka? Ndichidziva kuti kana ndakusenza nkhani ndikusenza yakati neyakati. Mababva? Ndo zvintu zvamunofanira kusununguka kundusa.
gadzirwa kauya. Ndinasopata zvitase kuti hanzi tiri kusenza zviri pane munhu uyu. Tikabvisa zviri pane munhu uyu. Imi zvamuri kuzoda kunyange zviri zvekumusha kwenyuwo zvino zvenyuwo zvamuri kutaurawo. Imi ndiye munosununguka kunasa kutsanangura. Kuti toda kuti mutidaiwo. Muchara maconditions ezvinhu zvamuri kuda. Kuti iwo wachiona kusenza. Asi so far tiri kusenza zviri pane munhu uyu. Zvibve pamunhu uyu. Mukayaibodzi. Mazvibva. Mukayaibodzi. Mtsurondo zaita izi. Mazvibvisisa. Panguva imwe chete. Panguva ibodzi dzabvumbukira pachini? Panguva imwe. Murubva. Saka kana uri mukayaina nzeru. Unothamangisa chinyi? Ibodzi. Mazvibva. Ungaipata uende inange yacho. Sizvere? Ndizvo. Tango ungade kuti uko hu. Tampoli kupata kana unobata. Nyaya iri apa kachandazonyatsa kuchisisa nditika apa unonzi zvakaitwa nemukomana achiisa panawa zvatobviswa zvichidzokera uko pane mukomana isusu tichaita kuti mukomana manje ane problem yekuti haakwanisi kufambika naye. Taida kuti mukomana katiuye naye futi kuno kana akasafambika naiyepo mukabwera imwepo nezita rache nawo munatinyi nampukicha ndinomusunungura basi ndinomuita kuti adzokere nzero dzichiuya pambuto. Mazvibvisisa zvega. Asi apa ndinoda kudzingira ntsuro ibodzi. Tichiri papapa mukadzi wacho anoti auye kumba. Sati papa kuwarambanisa mukadzi ari kuti adzoke kupi kumba asatiza achienda kupi achienda uko. Atidai. Ngatisenzeke neini yandikusenza naye. Kota abva tarambana here? Kwete. Kwete sewe. Taonana abva tatorambana? Pano. Kana mukuti tabva tarambana? Ewo kubva mangwendi. Kuenda kuenderatu. Kereti pano atibvi pano tiriwe pano. Zvaitare kunjako. Ini ndatuti pamwana wangu muri kuchenesa pamukwasha wangu pane ino nguva nandikuti kana magadzira uyu ndikukumbira kuti muite zvamungaite zvokuti ambodzikame asakuware kana kuona imwe njodzi angawane kudzamara kana fomu yakaipa yaita seku tiwe naye Mwerani hapo. Muna pole ya magwe. sawa Penepa. Mazinzo ya seku natatawa lakini kwasha wangu andiri pamurugadzira mwana wangu iyo wacho ndaikumbirawo kuti Ndazvibva. mazvibva So ndichadzadzvita taikutenga. Maikumshira futi. Kwasha wangu ndinozotengerwa nani shuga Adawoigwa ada bokisi. Andazona anotengerwa mombe da Mabano ya mangasi. Mzikulonga kuti kuna mbano le mkazi nebano le mwamuna mazvimbo. Nyakutogora ni mwamuna mkazi nje nyakusenzesa. Saka nonkero mabzona pale ndakubvisana kuti munataurira ntsizvo. So nenja tukumanganura. Ari kuyemerera mukomana mbasha. Bani? Ari kuyemerera mwamuna wache mbali. Torani kiafika zabiza. Ndio sisani huko koko. Baada ya kufukira kumweko. Bien karibu. Zusani.
Niende mweka umoni nomo mune madzu. Kazi tora mwenda kunisa mune mvura. Mesa. Ngaike iwo kudira ikhanimo zense zvakada hivyo yani nani mwebue chamangan kazi ujarongera chakatokorwa nimwamuna wangu ewo taisofana hatichachifunira andizvo iwepo arikuemera semwamuna pinda nitori tarongera ewo zvakapata siti kuti ngadzichihirire dzichiende kumweni kwacho kuhirira kudzokera Pamsoro je. No.
Munokwanisa kutsvaga 400 kana kuti 350. Ndoinyati yandinodziva Saka tinoisa pa 350. Ndiyaiito izvo tozviziva kuti munhu achida mari yake iri 300 anongoitora iri 300 apa. Wari kubvuma sekuru wati pa 350 sekuru tinoisa mariyo 350. zvapera tiribe chakuvanya so imwepo dzinango nkhani dzina dzawandisa ngatimboite nkhani yandikuite iyo nekumara sizvo Sure sekuru. tamona kuti tida kuenda kutenga so Adza tidzingire dzakawanda wanda wanda timbodzingirana nehwani tiite zvatiri kuita izvi tichaite tiende kumuda. Saka sekuru nyati ikauya mangwana mukomana uyu anezinga achidiwa here kana kuti sezvamataura kuti kwakangoya mupikicha zvobva zvagadziriswa futi zvakanaka? iye inango nkhani dzakubuda kwamuri imwe anomudzona pene pale ndaemeswa neimwe ndinantoda ndiemera kunkhondo noti kwani ahodi Hanzi zvaakwamuri imimi kuti munoda zvipi kana muchaita zvipi. Since tatichitaura paya patambotanga kutaura nyaya yacho kuti mukomana kuti taure naye pamwe pacho anozwisa pamwe tazozwisa asi tarerutsirwa isusu nasekuru kuti chero akasauya iye wacho isu tikauya hama dzake handiti murume asazwisa nezvataura sekuru tinogona kuzvitekaidziwa matare edu akabuda zvakanaka. Saka zviri kwatiri isusu hama dzemukomana zvabuda musarudzo ndo zvatinosenza nazvo. Netaura kwasekuru Ndaida kuti tibvunze tisati tiende tichiziva icho kwati kuti taenda uku isusu taakuzouya
tida kuti mukomana uyu abatsirike panenge pachidiwa chii kuti tikaenda taenda uko togara chiziva kuti takuenda kubatsira mukomana kuda kuenda takakwana pasina zvekutanze kuda kuti tombobuda panze titende tumatare toda kuuya takangodi tichiziva kuti pakubatsira kwemukomana uyu radare rakabziemera izvozvo. So kana makubwira wana dzangotsvaka dhuzendo tangwa nekuti wawantu wemuviri kana makuya munongotsvaga 200 iyi ndiye kubatsira dare rempari remukomana. wazvibvisisa tangwa nekuti mawana munhu nenda kutorandise wana wemuviri ndokanya zviviri kana pora budise ndikapedza kugadzira nyamusi tikaenda uko takanoita nkhani yekupedzisira asi tingaende kutengo tikapedza kutengo kugadzira nankuko kutengo achadzada kuenda kumadzi kuyedza musambiza kwadziva kuti dzvatitini mazvibva sonokero dzvese zvida kuitwa nyamusi zvichititini zvichipera nsizvo asi ntsikuti vawepo anozofanira kudzabwera futi kudzotora mutombo wekusamba kwete nyamusina angagara masomana mangasi wari kunzi apa tikaenda kusango kwandizvo tikapedza vanozoda kuendeswa kumvura kugezesiwa kosambidzwe kuvaziva kuti zvadini zvapera ozouyazve kutora mushonga wekugeza kwamara masondo mangasi 2 weeks. pane chinotadzika nerama dzangu zvona zvito zvokurumbidza chingodaira mazvibva saka tenda kubvunza sekuru patinozoya nerusero ruya rwamataura inde munenge maikutsvaka rusero mshero chinkhari chidasenza mutsvaka futi nenkuku svipa mazvibva tarisabhandizire tite bzvintu tichose bziwangu dzimweya bzvanambuya bzie mweya yense iri kukutera ichoke mazvibva zvigana pabvikapo shabvatikombanini kutenga ndikuendera sekuru nyangwe ndisipa mubhuzo togara kure kwahondo ndotigareko zvadai nyangwe risipa hangu zvinogona kuita hazvo neko kwahonde kwahondeko nemkero ndoko ndinabzira ini vanhu asi vakomapagore bari muri kuziva zviri kuitika chete ndo chakakosha kuti handiri kuziva zviri kuitika goaiti